Pablo, Rucha ga Pablo, Rucha ga Pablo. Pablo, silence on set. Kana paina hanozi wo kwaringa, Pablo, Batsire wa manzangu. Zara ngu nonzi cha mnoro matanda botu. Nukarapa number 145 kawa road kuwepwe. Pande ngu kura wano, isande kura na uwe kumba. Ngu ndu zote, luku na kuimba. Saka, zukutinda kakura, zirungu rimandi, ndaito imba o. Zito fire. Pakata nga utawroje, imwe program ya hitu kwa ZPC nonzi. Loud Africa ye. Haita makumbitishi ni kuimba. Why do I have to be the only one to stand so small and tall? Each time I'm always left alone. And every time I give my heart to somebody, they always break it. I guess I was so, so wrong. Wongo rekende. Ah, zimwengua. Wongo rekende. Ah, zimwengua. Ndinozwikwa nani ko amai kundikanda mugombare marara ndikadyiwa nebere ndinonzwikwa nani ko tundu tundu andine amu andine simba andi simuke andi amutaure ndaitonyatsunzwa kuti ndanyatsoimba panapa ndapefoma chaizvo zvekuti kana ndikapiwa live show ndinoisimudza. Hano wakando waito singa, maimbiru ndaita asiriwa. Asai, ndaito mzuko uti ndato sota panapa. Uti ndakatu nda kumbandika na uza timu rika ndita haa, iwewe tunokutemba wa sota. Ah, sasa neipa ndakapeza kuimba hapa waka vonditi, na utu wakatura mazdangu, nezumwe zinu zaka wanda zwa wakati kumbira, ndaka wasira. Wachiti wachandufoni ila utu wazundu zoti, zune zaka mirasi. Tinda qualify kupinda kana kuti ndoita sei ndakaenda kumbandika nogara hapana kana akambofona ndaingogara ndakamira ndichifunga kuti vamwe vanhu vachaita sei vachandudzawotiwo zvakamira sei vanenge vachinda updatewo vachindipa feedback asi ndakatoona kuti hapana kana munhu ari kumbonditsvaga kana ari kumbonifonera so ndakabva ndatizano ndiripi kuri kuitirwa Loud Africa kwacho ikoko ndiri kukuziva saka regai ndidzokere. Pamwe kamboka ndikaimba kajapuraiza kaika kakawandirwa kakaimbwaonaona mwaka wakawanda saka pamwe hapana anenge andikundawo pakukwiza mazwi nepakudzikisa ipapapa nevatoa mai uya nemagitari saka ndaifunga kuti sezvo ndauya nengoma pamwe ndakabva ndanzi ndatadza nenyaya yengoma yangu saka ndakabva ndadzokera rimwe zuva racho ndikati pane munhu wandandaona angambondibatsira mumwe musikana so anonzi Beki Begi Chiko naicham Ndira kupinda vasati vandifonera vari kundirambidza kupinda Varambidzwa nani Na Pablo Na Pablo andirambidza pana andirambidza ndiye chete Ndauya netsoka Kwakupi nai Kwepwe Sandava ndenda padopa epa ndikanumira akavhazo yakandivhurira begi akandita pinda saka vakavhwa ndichano sezvo akamboya nezuro chipinda uimbe futi kamukambo ndikaukumbira ndikati pamwe kandikaimba nezuro ndakakatadza saka akabva ndichiimba ndikati sezvinei ndisina kufonerwa ndaandatadzei ndikati anorega ndiimba hango kaalbert nyati kana unzi senzenina zvichireva izvo kuti ndatadzei ndoda uimba imwe hangu songwa hangu mongo muna wamatora iyoyo ane zuro maisiya pamwe ndakatadza ndoda uimba yaalbert nyati inonzi senzenina anizoti ndakatadzei Zenzenina.
senzeni na ai amirai ai vai ai ore miren pizi zo wajo ndatadeiko ndatade amai ai ndakabva ndazosangana namaneja wangu anonzi muzukuru akatondipopotera achinditi kwewe uri kukuona patv uchibuda uchiimba nemhaka iwewe uchinoimba usina kuudza maneja wako akabva anditi saka uri kuita sei ndikati vanhu veuko kumaaudition kwandiri kuimba havasi kundifonera asi munhu ari kuisa mari iyo ipapa chirongwa icho chanonzi pablo murungu saka ndaakutofunga ndinomuona iye mbune ndikanomuona pamwe mari iyoyo asati aiendesa kuprogiramu anogona kundipa ini ndakabva ndasvika ndikadzokera futi papablo zemaharare muimba ndikati zano ndiripi ndikati aiwa ini kuti ndiwane pablo ka zvinganetsa rega ndiende ndinotsvaga basa ipapo ndikatanga kushanda ipapo ndozova kuti one day chete anotouya hamburegeri kana auya ndova ndasangana naye ndakabva ndaenda bva ndasvika pachitovakwa vakwa pachigadzirwa gadzira andaona mumwe mukomana mutsvuku so karadi ngoma makasimba i ndevyangzvizi ndirait ndiri kutsvaga pablo pablo utsvagira ndiri kutsvaga basa o utsvaga basa uda basa rerudzii angondipa chero ndongoita chero nongoito ndikwanisa kungorara rit waita bowe one of my cleaner section rafael atamizobruma chinzwa ka tora bhumi unotsvaira ndiunganidza mararo uchoenda kundirika wapedza wovhaisa mupinda ndii once you're done then I'll tell you what to do nonzani nonzi osheni osheni ipi yekariba fana usada kundiitira dzuruma unotsvaira naso unotangira panapa ipamo tokotsvaira uchoenda usatsvaire zvehasha uku tsvaira zviri smooth smooth promotion saka pablo anombouya kuno ya ndo handu mungobvunzawo zvangu ita zvebasa mutsvaira apo mani promotion chii saka kana achiuya pablo anosvika nguvai indaungoramba uchibvunza nezvapablo but I know you from somewhere handi wakamboburitswa nemabhaunsa here musunwe komandigare kuno sure ora chiita zvebasa regeza kubvunza zviri siri mukoma oshe chii saka pablo nhasi anouya anosvika nguva unoziva chii ungoramba uchibvunza nezvapablo panapa ndaakuzonetsana nevo wamunzwa kuti makarata anoputisa ndidi dzakuzonetsana my name is babes I like the finer things in life andina kumbobva kwamuzara bani kuuya kuharare kuti ndisvikotambura I came to dominate to conquer, to find myself a rich husband, the gateway to success, yes. If you can't have the man, marry the man and have a great life, I mean. So, manga mishi si mkwash. Hey, taida kuzati kwe mimi parava Pablo, mazo shika se. Ndakanzi kwa nezwe auditions allowed Africa, but unfortunately manje anga hafura, so there was the hustler in me.
whispering in my ear. Kuti, babes, saka votojamba neopportunity iyoyi just because kwanzi deadline rakasvika. What is a deadline to babes? Babes, deadline. Find another language. Ndino ndobva ndauya kuPablo's. Hello, sir. Hi, how are you? I'm fine. Good, good. My name is Babes. How can I help you? I wanted to do the Harare audition. See, unfortunately, the Harare audition's already finished a month ago. I know. I missed them, but you can fit me in the second round. I promise I can sing. Baby, are you walking? Baby, are you walking? Are you walking? Baby, are you walking? Baby, are you... Just chill. He obviously liked what I did, but you know, haunga ngobvume ungoti wagona just with one try. You know these people, vane pride. Chinzwaika, makutondi bohani, mungoramba njungunisengura sembura, muchindishungurudza vana. Ndikuita basa, ndoda kupedza basa randikuita, saka dai ndandirimunga, ndapuda zvangu. Handizvo, chibudai muno, budai. Tiri busy, mukwara kona pabasa. Budai. Bye. Vandangosa, regain this single in the jungle. Let me live with my dignity intact. Dino and would dig up my steps. One key, honey, my booty, couldn't it see? Amy, Matama Bomona knows Jamie. Kunya some tats the Jamie Chagan with Jam. A pain dance under Bomon, Drugusha up my steps, Drugona, his name, Pani, sure, I ripple. I mean, what was that? Dino, that's the gap of my steps. Sister. What is it? Munanza. Don't see babes. I saw the babes are guma. Mkwasha. Sorry, sister. Sorry. I'm going to put the mom in the chat game, Kajo. Shinini. And the daughter is the open and then don't talk about Pablo and love is an audition. Pablo? Mamuana? I'm shy. Don't talk about Pablo. Don't talk about Pablo. Hey. Kundu Ziyaka Guano and Niko Pablo. Iemi. Himimi. Kundu Ziyaka Guano and Niko Pablo. Eka Bena, Madigo now. Chaka Mirase. Bena Jalos of Animal. Kufane mare. Ai chimboni pa dzizvo, chimboni dzanza dzizvo. Aya. Ihe kazvi, haoni mani. Yei! Ichasvike. Ndazvo tinoita izvo. Pisa mapapu. Oh, ndosa kuchinzi Bena boy hat. Ayo, but pakaipa. Ndasangana nevarungu. Varungu avakutsvaga papa. Apa havasi kumuwana. So, varungu ava zvavanoita ka, tinovaudza kuna papa. Obvaribaji, obvaribamari. Marriage with him. Ayo, inobuda, inobuda mari. Where's the bitch? Aone, dore, saka rekendo piwe kani marungu. Choma tatuka, tuita mari, shi leo mari. Kwa bitch ana yekuti ndisa arrange tenga kana airtime. Ayo, izo anagana koe nisu, anagana mari. Koko, ishote nda kupaye, uche? Marungu ndo vacha burisa mari. Chungwesa bachepa, don't worry. Chungwesa bachepa. I am at what time? I'm just got it. I'm not a door. I was not a door of sweat. So, you can own a status. I got the WhatsApp. I got I love you. To put our door. I just to put our car on the door. Snake and the so team. Do not have a door. A pana change and no eater. Chisine nezvidoro anobaiona mai kana ukaona ndichibuda mumba ndichienda kwandinenge ndichienda ndinenge ndichinotsvaka doro ukandiona ndadzoka kubva kwandinenge ndabva ndinenge ndauya nedoro handina chimwe chinhu chandinoraramira. Chamunorwa chacha, debiaguda. Bagai kom dar. Kau adalah sebuah kue. Walau nak lagu di kau bicara sebagai Africa voice.
ana kuenda ndakamira bebe ndikaramba ndakamira ndichifunga kuti achauya anombouya ndikanzwa kuti aenda kublawaya ndikateera kublawaya kwacho anambouya saka ndakatoti ndandidzokere kuharare ndozoti kuti kuharare munongo chete ndimbomushaya saomorere kuharare wacho handina ndaingoramba ndichimudzoka ndichingouya ndichimushaya Babylon ndichidzoka ndichimudzoka kuti hapa asi pano mutuva ndikazviona wakati vanogona kukwanisa kumuwana papa varungu here vana vacho aiwa vasi varungu vatema mwacho ndirasa marasa achoiti matsotsi manhindara asi mwacho musikana anonzi babes babes woguma iye anoguma akasi akanaka hai chinochiziva chitori chitalk of the town harare yese hai inotoda zvababes saka vanga vakangoti tinongoona ndinoita sei totaura navo vondibatsira kusvaga pabula wacho asi ndinomuwana chete pabula ore iripo iwe chinoroshedza vanhu varitivari uya navo tera miti tora tozvifambisa sei saka ndinovatsvaga ndozokudzai kuti vatichi iripo chamudoko ndaanisanimhorese akachena sanotaura nenyaya icho tichamova muziva sei tichamuna muziva sei ore ndikumbira mungoti 3-2-1 action zita rangu ndinonzi muzukuru ndinika manager wachamunorwa chamu changu wacho saka ini nachamu ichi takakura tese mumba magogo but ndotaura zvese zvachamu masecrets kana ndi ya taura zvese zvaunoziva ore chamu pangari mwana mudiki akadonedzwa nagogo ndosaka dzimongomona dzipfungwa dzake ameno but anyway hazvinei hazvoizvozvo chamu panandiri kusouth africa aizati ndini manaje wake zvese zvataiita tichitamba tese tichirasei ndini ndaimurongera magiga achiita zvokuimba zvemagitare zvemaungoma baba ndaenda kusouth africa ndakungoenda 2 weeks chete ndaa 2 weeks chete ndaenda 2 weeks kusouth africa ndiri kudzoka kure unzanzanzizaye chamauta zve amenanzi kupablos loud africa kubuda patv kana kumbondipa update kuti zviri kufamba sei saka ndabva mutora ndakiwe chame uri kumbozvifambisa sei chikanzi aiye ndakaona murungu anonzi pablo anzi ane mari ane $30,000 togona kutohwina kana tahwina zvedu zvo zvatatonaka ndakati iwe chamu waindinyepera iwewe sei wakamira ndikubati usina mubvira wandiudza kuti uri kwapablo vangovharavhara ati iriiye ri mufana wangu chii andikakusvipi ati bo chamu I'm gonna help you find pablo I'm gonna help you get $30,000 and I'm gonna help you become a superstar bozi ni pana ndiri kusouth africa gogo she used to be a singer Gogo, she used to be an artist. So zvokuimba. So I was her manager. I got beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, ram, raw, dog. Beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, rabbit. You name it. Beans, greens, potatoes, tomatoes. Beans, greens, potatoes, tomatoes. Beans, greens, potatoes, greens, beans, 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 greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, chicken, turkeys. Beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys. You name it. You name it. You name it. So being a manager when it comes to music artists, it's easy, it comes natural for me because ndokudya kwangu maikeda. Ha? Fana unonoka maningi. Udaro ngei? Tumisa panapa kuti wangawana, wakamirira zvinhu zvinhu zvine musoro maningi. Manobva madhina anondomboita mangwanani ngwanani kuti zvinhu zvifambe kushanda netime. Iyo unongochiti ndinei chimboitei muno mauna kana one gudo zvaro riri kutenga haro hakuna zviro zvacho asi iyo loud iri kundoitwa iri kundozi loud anombozi here anhu yaya yekuti indaiimba ii tiri kwatsambewo kurowasapunouzwauti nye kunge mosquito. In fact, yeah. Falombo achaira marimes. In fact, una ndainyora. Tinotungu tuma rimes ndaindo chaya for the name. Ando nyora on shindo to zvo. Yeah. 1 2 Pablo 1 2
izwa ndini wasu ndinochaya marhymes echidonha chapwitite kunge mheni yarira zvinotyisa azukuru kutokanganwa kuti wahebota rine shuka ana mai kukwetsure mhururu ungati imotika iri kudhuruna tichitaura masoko edu egwinyiso tichimiramira kunge anhu ari kumirire kombi kuzwa zviri kufaya ungati ichimini usandibaka basandini ndine bhora ukawedzera ndinokunzvenga nzvenga kunge Ronaldo anhu otanga kufara achindoti ye iwe ndiwasu wasu MC wasu ya yeah. Manje so unongo kutozi kutori Kanye West kana kuti ta Jay-Z chai akakakanda kupfiro kuroisa pakakotseka maningi kupfiro kotsa chaiko nekuti pano munhu anoshanja ane mukwesho unongo kubira ndinyatso kaisa apa Pirinja, Pablo, South Africa. Hallo. Kuti kosha. Kuri kupi sha? Iyo vanhu vachari topinza mabasa, ari topinza izvozvi sha. Mhanya kanisha, inda kanisha. Wo. Wakutosvika. All right, ivo. Kana paina anozivawo kwaari ngandibatsirewo ndifonerewo. Ndokusvika Pablo.
nokusvaga pamba zvibatsire vamadzangu.